kutenda Mwari zvikuru tuwanire kugara. We may be seated. Regai ndu vafundisi vese vari pakati pedu inzwai kugamuchirwa Mwari wakuitire nyasha zvikuru. Regai ndikwaziwo zvakasarudzika mufundisi wedu baba namai Shumba muzita ramambo Jesu. Amen. Chada ndiverenge shoko raMwari kubva kubhuku yaEzekiel chapter 37. Vhesi inozikanwa. Ndo vhesi inonyanyozikanwa ndofunga. Ezekiel chapter 37 from verse 1. The hand of the Lord came upon me and brought me out in the spirit of the Lord, and he set me down in the midst of the valley, and it was full of bones. Then he caused me to pass by them all, and behold, there were many in the open valley, and indeed they were very dry. And he said to me, Son of man, can these bones live? So I answered, O Lord God, you know. Again he said to me, prophesy to the bones. O dry bones, hear the word of the Lord. Thus says the Lord to these bones, surely I will cause breath enter you, and you shall live. I'll put sinews on you and bring the flesh upon you, cover you with skin, put breath in you, and you shall live. Then you shall know I am the Lord. So I prophesied as I was commanded. As I prophesied, there was a noise. Not there was a noise. Pakava neruzha. Right. So as I prophesied, there was a noise. Suddenly a rattling, and the bones came together, bone to bone. Indeed, as I looked, the sinews and the flesh came upon them, and the skin covered them over, but there was no breath in them. Also he said to me, prophesy to the breath, prophesy, son of man. And I say to the breath, thus says the Lord God, come from the winds, from four winds, O breath, and come upon this slain that they may live. So I prophesied as I was commanded, and the breath came, and they lived, and they stood upon their feet, and it was exceedingly a great army. Regaindi namati baba tinokutendai. Taurai ku upenyu wedu. Shoko renyu ngarititsure nekutidzidzisa. Mbiri yenyu ikudzwe, zita renyu riremekedzwe. Muzita ra Jesu Kristu eNazareta. Amen. Mwari vanotanga nemubvunzo vachitaura naEzekiel. Mwanakomana wemunhu, mapfupa aya angararama here? Vanotanga nemubvunzo. All knowing God, Mwari vanotoziva. But vanopa vabva vapa mubvunzo munhu. Ndinofara kupindura kwaEzekiel kungatibatsira nhasi. Kuti when you are in the presence of the Lord, apadiwe human opinion, panodiwa human surrender to the opinion of God. Une zvaunofunga, une zvaunoziva pamusoro pema situations, but when you worship God, you need to give God a room to speak. Unofana kupa Mwari mukana ukuthi vataure pa situation yako. Nokuti Ezekiel munhu unofunga waigona kuti zvikadai pamwe angararame, zvikadai pamwe zvinoita, but wakati only you God knows. Kurati wakaita surrender to the mind of God. Mwari ndo chinhu chakavafadza kuti vatange kushanda naEzekiel, ndoko vavamupa iye a task to prophesy upon the bones. The kind of prophecy iri kuitwa naEzekiel haisi yekutaura kuti mabhonzo imimi zvakazooma kusvika apa, nditete ndambuya, makazoroiwa, nhinga akazodai. Haana any report or history or any negative prophecy ari kutaura pamusoro apa, but chaari kungoda kutaura chete ari kutaura the mind of God upon the dry bones. Kune kuprofita kuri in levels and dimensions, but this kind of prophecy, it's an open room for anyone in this building to exercise it. This kind of prophecy, the mind of God upon every situation. And this is situation yako, but there is another level of prophecy. You speak upon that marriage, we speak upon that business. Kuma apostoli vanotukupiwa tsana ngudzo.
tsanangudzo haisi solution. Kucreata tuhasha kuzoti ndakaroiwa naambuya. And you know, zvinopa blockage ku solution. Kazhinji ukaona une tsanangudzo haugone kuwana solution nechikonzero chekuti panenge pacreatwa bitterness in you. So pese pane bitterness ne unforgiveness, the spirit of the Lord haigone kuflowa. So imagine waudzwa kuti for 10 years une problem inditete vako. Chaapo ndechekuti even uchida kuita overcome, but uneka mind kekuti ndinofanira kufighta back. So Ezekiel apiwa a task to speak just the mind of God upon the bones. So Ezekiel unopiwa a task ndokutanga kuprofita. Achiprofita kuuya kwenyama pamusoro pemabhonzo. But wambo describe mamiriro akaita mabhonzo mumupata umu. They were very dry, akaomesesa kwazvo, and they were scattered. Kuva scattered kureva kuti rimwe bhonzo riri pano, rimwe racho riri konoko, rimwe riri konoko. So iyo yekungova scattered yakaita kuti paparidzwe rimwe vhangeri rakakonzera pandaverenga pati bone to its bone, which means makatanga kuita order pasati pane manifestation. Akaprofita kuuya kwenyama, but nyama ina kuuya nokuti mabhonzo ari dry. No matter vazhinji shoko rinoparidzwa, shoko raMwari rinotaurwa muupenyu hwako, and things will not come to pass. Wotonetseka kuti koindava, but vakaprofita vakataura wani. Nyaya ndeyekuti manifestation ye every word of God upon your life haingouya nokuti watai receive. Inouya nokuti waziva zvekuita, so that you can receive. It's good to say I receive, but it's good to know what to do so that manifestation iwe real. Nokuti zvizhinji zvatinoti I receive hazviitiki. Let's be real. Handizive kana ndichiparidza kune vamwe, but kune zvizhinji zvandakati I receive ndinogamuchira zvisina kubvira zvaitika. Kwete kuti Mwari vanoreva nhema. There was a missing link. Panapa ukatarisa Ezekiel wakapiwa a task to prophesy. But chakatanga chaitika nyama isati yauya pamabhonzo, zvanzi there was noise. Noise ndei, there was a movement, a rattling sound. Bone coming to its bone. Kureva kuti Ezekiel ari kuti pandakamira mupata wamabhonzo ndichitaura shoko raMwari, mabhonzo nyangwe asati awana flesh akatanga kuita a move inoattracta flesh. Nokuti nyama pairi kuuya haisi kuuya to the scattered bones, iri kuuya to bones that are bone to bone, which means ari kuuya to a skeleton, a shadow picture yemunhu. Mabhonzo ari in order. So pari kuda kunzi paumbwe munhu kwete chinhu. So nyama haiuye nokuti mabhonzo ari dry. Saka uchiona no matter how dry your situation is, manifestation haisi kuitika. Zvekuti unoti asi Mwari wacho haana tsitsi kana. Tsitsi anadzo, but dzakavigwa muorder yeshoko rake. So Ezekiel nyangwe aprofita kuuya kwenyama, there must be a movement in the valley inotaridza kuti pano kana nyama yakuuya haisi kuuya pa scattered bones, iri kuuya kumabhonzo ari in order. So the devil chaanotanga kuita kuti usawani manifestation, anokurega uchiti I receive, but anokunyima order. Your mind will be scattered. Anokunyima kunzwisisa uye nekuita shoko raMwari, but anokusiya uchichema kuna Mwari. Because anoziva kuti paunoramba uchichema kuna Mwari zvisingaitike uchasiya. Tine vanhu vasingadzingwe muchechi, but vanongosvika pakuzorora vega kuti ndaaraiti. Why? Nokuti hanzi unosvika pakuzorora kuti ndaane makore, but handisi kuona chiri kumanifesta. Why? Because the devil pane chaanofighta. That's why Bible rati pandakaprofita mabhonzo akufamba pane movement, there was noise. Noise. Kureva kuti noise haisimuke Ezekiel achiprofita. Noise inongosumuka kana bhonzo raakukonzera zvinoita kuti zvaprofitwa zviitike. Satani haatadzise Mwari kukukomborera, but Satani anotadzisa iwewe kuva munhu anokomborereka. Maybe I will explain it, Papa. Zvese Mwari zvavanoda kuita kwauri vanozvikwanisa, vanozvigona. But wakaipa unokuisa muposition yekuti kugona kwavo kurege kuita reach out to you. I'm a street preacher, I love examples. Pane kubasa kwandaishanda. Tine mudhara wataishanda naye ainzi Sinyoro so kune munhu aitengesa venda aiva on every Friday. Achiti ndine hembe dzemadzimai, tengere madzimai, tikati hatina mari obva ati torai kana mahara mozondipawo kana after 4 weeks. Vakomana vese netimu rese pabasa robva tatorera madzimai wehembe. Sekuru mudhara Sinyoro airamba. Ndikataura mudhara hapasi kudiwa mari, pangonzi chingotora tozomupa time. Zokanzi haisi nyaya yekuti zvadhura kana kuti zvadiyayo. Ambuya venyu pamuromo.
So in other words, ari kuti zviri nani ambondishaudha akapfeka zvaakapfeka kuti kuti onyatsochena achindipopotera ngaashaudha ari muZambia imomo. Zvinhu izvi hazvidhure, but wandinoda kuitira wacho unhu hwake hunodhura. So kune zvinhu zvakarerukira Mwari, but vanhu ndo vanodhura kuitirwa. Shungu nenyasha dzekuti munhu aitirwe dziripo, but pane a scattering irimo within the valley. Munhu unochema kuna Mwari, Mwari ropafadzai mhuri yangu. Denga rikatarisa mhuri yacho, roona mumwe mhuri iyoyo apo pamhuri yawo. Ana baba anofunga inogona kubata mbishana, because kune mumwe mwana ari somewhere zvako. Uchinamatira mhuri yako, Mwari achinoti mhuri yacho yakaiti skata. Varipo vanofunga kuti yese iripo, but wega unotoziva so kuti but kamfana kekumarondera kake ndoiti inako. Paunofunga mhuri yako pane umwe waunotoziva kuti pamhuri yangu chaipo chaipo handina vana 3 ndine 4. But wechi4 handidi kuti zizikanwa. But paunonamatira kuropafadzwa, Mwari vanoona mumabhonzo achita noise achichema kune rimwe kona. So mumpata makava nemabhonzo ari kuita a movement, ari kutsvaga rimwe bhonzo riri kutsvaga rimwe raro. But there was a noise in there. That's a picture yekuti pese paunoda kuita chinokonzera manifestation ye blessing, pane noise. Pane noise, pane zvinopikisa nekurwisa kuti zvisaite. Indaiti kana chinhu chichinzi naMwari ndechako chinongoita. Life does not give you what you deserve, it gives you what you fight for. Life pachayo ibattle ifight. Pauro achibata anoti atirwe nenyama neropa, but tine zvatinotorwa nazvo. I know vanhu vanoti munhu anomuberekwa akapfumbata naye. Vanhu vanotaura one version yekuti ano yakabata zvipo zvake. I agree with that, but get this understanding. Paunouya panyika chinoita kuti uya wakapfumbata isaini yekuti uri kuya kubattle, fight. Unosvika pane nyaya dzakakumirira dzausina kuita. Yeah. Jesu ndiye akasiya denga rikatosaina kuti ndiye ari kuenda unofira vanhu pamuchinjikwa. But pa point yekuda kuenda pa cross pakaitwa ma elections. Jesu kana kuti Barabas pakatokwikwidwa, iye achizikanwa kuti ndiyo candidate yacho iyi, ndi Jesu ari kuenda pa cross apa. But panyika pano haungotora zvinhu zvako iti easy, unokwikwidwa. Murume anonzi Barabas, ukanyatsoverenga zvakanaka, Barabas zvinongoreva kuti son of father. Ba it means son of, Abba it means father. Jesus is the son of father. Panyika pane umwe futi ari kunzi Barabas, son of father. Battle yawo is the same cross. Pana son of father akabva kuna father, na son of father akarongwa nevanhu kudisturba kwa baba. Mary ane pregnancy ya Jesu akashaya pekuberekera mwana. Kureva kuti pari kuda kuitwa zvaMwari, pari kuda kuberekwa zvaMwari, kuvanhu vanotakurawo dzimwe nhumbu dzinodisturba dzaMwari dzacho. Makore vanhu vakabereka zvokuti pakashayikwa maternity. Mwari muridzi wedenga nenyika akanzi una room pano. There was a noise in the valley. Pane ruzha rwaitika, pane kupikisana nekurwisana. Why? Nokuti zvaakuitwa izvi zvinoguma neropafadzo. Chese chinodena ropafadzo muupenyu hwako wakaipa hapete maoko kuti aita hako ukomboretwa hako. Ane mind yaanokupa, ane zvaanotaura. Area yese yakakunakira yori kutira kuexercise, it's not easy. Munhu wese ari successful unoyemura ane ma-levels of discipline, ma-principles discipline aka-exercise kuti asvike at that level. Hakuna asingade zvakanaka, but unoziva kuti zvimwe zvinhu zvakanaka zvinotoda munhu ari well disciplined kuti ugone kuzviachiva. Zvichibohwa, zvichirwadza, but when you understand the end result, you can endure the pain. Ndakati men, let's understand this. Ndobvumira kufamba basa. Tange munhu webhendi kana uri kustage. Church ndinzwe, chese chakakunakira chaunofanirwa kuita
kuti zvaunonamatira nezvinoparidzwa zviitike muupenyu hwako istruggle. There was a noise in the valley. Noise yasumukirei. Haina kusumuka munhu paanga achiprofita kuti mabhonzo muchava nenyama, Mwari achakurangarai, haana kudisturbwa. Noise yakangotanga pakuti kana mabhonzo akuita zvinoita kuti zvataurwa zviitike, varume mumupata munofanira kuita noise. Pese pane chakanaka, wakaipa une zvaanomutsa zvinokonzera kuti vanhu vapotsane nezvakanaka zvacho. Bonzo riri kubva kwariri kubva riri kufamba. Remains mabonzo and they were very dry. But principle iri kudiwa ndekufoma a skeleton. Mabonzo haati ishe vachango understand maomera zvakaita ndo vachangounganidza mabonzo pandiri varongedza bonda akaomerwa hatingafambe. There was a demand yekuti pave a right structure inokoza manifestation. There was a demand. Kune zvinhu zvaunochemera kuti dai Mwari vaita, izvozvo havagone kuita kusvika waziva zvinoitwa. Okay, I'll give you an example. Kumba kwedu ndine kamwana kamufana kanonzi Divine. Pamba munhu anogona kungotora drink mufiriji otanga kunwa. Saka hatina open, tinovhura nepadoo. But the problem ndeyekuti padoo pacho pane level patinovhurira. Harisi rese door rinovhura drink. Pane patinovhurira. Saka Divine ane problem yekuti ane right yekutora drink mufiriji mwana wepo, but height yake inomutadzisa kuenjoya right yake. So zvaanofanirwa kuita kuti aenjoye right yake, anofanirwa kuva ne spirit of submission yekutenda vakareba kuti ndivhurireyo. Iyoyo kwaari haifanirwa kumurwadza kupa, nokuti anoziva kuti ndiri kupa kuti zvangu zviite. So tine vanhu vasati vane height muspirit, vakanzwa yekupa vanonzwa zvaenda. Wow. Drink nderake but haasvikire parinovhurirwa pacho. So chichaita kuti aregere kupota achipa vanhu kuti ndivhurirei, anofanirwa kungokura. Kune zvisingaitike nyangwe Mwari vakada kuita nekuda kwezera remunhu, izvo zvakanaka. Patinotodya sadza nefish, ndinomake sure kuti Divine ari kumukaka. Hakusi kumumaka ndo rumwe rudo rwemhando yepamusoro. Yo, asauzive kuti rudo kutomurambidza kubata uhove iyi nemanakiro anoita fish. But madiro andomuita ndekuti ndikamuona akaibata ndotsamwa. Iyo ichinaka. Chandinonditsamwisa izera, but rudo ndinarwo rwakakwana. Ufunge madiro anokuita Mwari, but vane zvokuti zvakanaka wakakona uinazvo vanorwadziwa. Kwete kufara. Boza vanoziva zvinokukuvadza. And I feel that only poverty ndo iri dangerous kuvanhu. Aiwa, both poverty nerugare zvese zviri dangerous. Kune vanhu vakadivorce nekuda kwokuti zvinhu zvavo zvakufamba zvakanaka. Vanotodemba sokuti asi kubhuroka kwakambonaka kumana. Dai arume angu atoripo izviso. Dai tatenda kuchechi tese. Kuda anosvika pakudemba nhamo kuti yainge inochengeta marriage kudarika mari yacho. Zvikaenda pana asina kuti kurei zvinomukuvadza. So denga pane parinotarisa level of maturity, ronzwa tsitsi kuti vatumwa we pamuri kufamba neropafadzo tsana vachengetedzeya ngavarove mukaka wavo. All right. John chapter 5, John chapter 6. Chingwa chakawanda nefish vanhu vakadya, pakatosara testimony yekuti pakasara 12 baskets dzanga dzakazara nechingwa kwete nefish. Chinonaka chipa zvira ifish, chinonyanyovaka utano hwemunhu chipa fish nebread ifish. But inda zvinovaka zvinonaka hazvisari, panosara starch chingwa. Ari Jesu wamasimba ose asina chinokona, scripture inotibuditsira pachena kuti pamiracle ikai hove hadzina kuita kusara zvekudaro. Indava haisi nyaya yekuti haana simba, ane type yaakatarisa akaona kuti ndinotoita problem dzikasara. Why? 3/4 yevadzidzi vakatorwa kufishing.
So mumusoro vane mazita emabhaya anapita wakuparidza zvavo, but mumind mavo vanotoziva kuti mudhara wakakati anoda mabhuri, mudhara wakakati anoda zvakati. Saka fishi dzikangosara napita hapana. Saka uchiona une area yaunoda kuti Mwari ndikomborere iyoyo havabate, unenge ungori long life usina kana pressure. Target yako chaiyo haisi yekuti ka long life nekudi unenge uchitoda iri mari yacho paside. But denga rinotoziva kuti ngangochovha ukumira mupei mukaka. Kana ukatotsvaka ndofunga ndi Satani ari kundirwisa, uri kurwirwa. Osa une nguva yekuti Mwari vakakurwira unonzwa kurwiswa chaiko. Mabhonzo anofanirwa kuziva kuti patakuita zvinodenha nyama pane noise inosimuka. Elisha anonzi naElisha, ukandiona ndichitorwa uchareceive the spirit. Kuona hakunetsezve because harisi bofu, anoona. But Bible rinoti paakangouya mhepo nemachariotsi, uyo akatakurwa nechamupupuri, mavhu nemarara anosimudzwa nechamupupuri. And mavhu kumeso ari sensitive. Pese panoita chamupupuri munhu unobata kumeso, but condition yake anzi ukandiona, which means anofanirwa kufaita zvinodzivisa kuona. So pese pane double portion blessing yake pane zvinobata meso, but panotoda kushingirira. John chapter 9, murume anga ari bofu akaiswa mavhu naJesu mumeso. Mavhu ari sensitive kumaziso, but haana kucomplaina. Why? Une zvaanonzwisisa kuti even ndisina mavhu maresults akafanana handione, saka handisi kutoshorwa, ndiri kubatsirwa. Ona mbonzwa mina nzokoro remusha. Oza pane nguva yekutoti mari yacho wagara hauna, wonzwa kunzi ipa, wotonzwa kutorerwa. Iwo wagara usati watorerwa, iripo yacho wakatotorerwa futi kudhara. But amene kuti wakaipa unoparidza sei mauri kuti wada kuitwa murombo manje, hauna kuuya uri mene hako, but unonzwa uchiitwa murombo iwe uri murombo. Wakaipa amene anokuhwina sei achikuudza kuti wakutorerwa, but usati watombounza wega unyumwe kuti shoma ini ndenge ndakatorerwa ini. Mari iri sensitive kumunhu asina akanziunza. Mavhu ari sensitive kumeso, but bofu parakaiswa mavhu rakava deep understanding kuti tagara hatione, saka handisi kumbotoshorwa. Ndagara handina, saka handisi kubirwa. Mavhu iwayaya akapinda mumeso akanzi enda unogeza. It was a reason yakaita kuti murume asimuka aende kundogeza. Handidi kubata scripture iyo, ndoida sterek, handidi kuibata. Mabhonzo aporofitwa kuti muchava nenyama. Wese anoporofitwa chiri positive anofara. Pane danger pakupedza gore pasina chakaita. Chii chinokonzera kuti manifestation iregere kuita? Iye ari Mwari wamasimba ose ataura. Mwari mushoko rake ndiye akati let the birds fly. Till today ostrich doesn't fly. And hakuna version yakanzi let the birds fly ndopakaiswa koma ostrich you are too heavy. Hakuna. Ostrich itori shiri, itori mugroup rebirds, itori mapapiro. Usandudze pamusoro pe height. Because ndege haisi muzvinhu zvakanzi let fly, but iri kusumuka. And inogona kutakura ostrich yacho ikasumuka futi. Iwo asiri kusumuka iwayo. Clue iripo birds ndeyekuti when you look at it, ukatarisa ostrich yacho zvairi, every structure pairi pesa apa yakakura, it's so big, chidiki. Mwari ndokubva ati vanhu vangu vaparara. Vane potential yakakura, but uku kwacho kudiki. Nanasi haisi kusumuka. Ndofunga yakazvitarisa ka ndofunga kurutaurwa vamwe zvatiri izvozvizvi, unosumuka ukaenda kupi? So there are times kuti tikaparidzwa uneva unofungidzira kuti ndoravo charichara vanosumuka, Mwari ataura muupenyu hwavo. Rega ndikudze zvinoita shoko raMwari. Kazhinji Mwari vanitenga vari kutaura zviri out of topic, nokuti iwewe ndiwosuri kunyatsoziva topic yaunoda mulife.
Luke 17:11. Varume vamapembudzi vachema kuna Jesu. Jesu akati, endai munozviratidza kuvaprista. Bhabho rangu rinoti vari munzira vakapora. Chavanga vachida vanhu vachichema kuti mwanakomana waDhavhidhi tinzwirei ngoni, vaida healing, kwete kutumwa. Jesu ndokubva aita sekunge haanzwe zvavari kuda, ndokubva ataura zvaari kuda, endai. Vari munzira ndokubva vapora. Kureva kuti healing yakavigwa mumashoko asinei nehealing. Havana kunzi receive your healing, vakanzi go and they were healed. So hapasi pese panongonzi receive your healing panoporesa. Pamwe pacho pane a command to do something to come across your healing. Ndo vanhu vakaporeswa vasina kunzi porai, vakanzi endai. Kurati kuteerera Mwari kunorapa. Une zvimwe zvaunotsvaka muprayer uchichema kuna Mwari hazviko, zviri kuma instructions ekunzi ita zvakati. Kuno mumwe akaita mambo ainzi Soma, haana kuita mambo nekutsvaga umambo, aitsvaga dhongi. ZvaMwari zvinenge zvinokuendesa kumadhongi uchida kuitwa chef. Iyo problem yako kuda kuenda kupalace kwete kumadhongi. Church ndinzwe. Manifestation ikanonoka munhu anoresigna church. Munoedza kumubvunza kuti ko mudikani chii chiri kuitika? Ega anoti vanhu ndovaudzera makore acho afamba. Pandakabvira hakuna chiri kuita. Chikonzero ndechekuti mabhonzo akaprofitwa nyama, akapembera akafara, but akaramba ari scattered. Bone to bone, that's a statement of order. Bone to bone haasi kuita zvaaudzwa, haana kunzi musarambe muri scattered. Nyama iri kuya manje manje. Kune zvisingaparidzwe zvaunofanirwa kunzwa kuti upenyu huite mushe. I'll give you an example. Pane pekuti zvataurwa isiriyo nyaya, zvisina kutaurwa ndo nyaya yacho. Patairara mukitchen kumusha kudombosha wako, ana gogo aita zvemagarden, taimukira garden kuseni. So mukitchen matairara ndo maanga mune mapoto vairara vabika imomo. Saka takurara gogo vaiuya vazati nemusikanzi waiyo vamira padoor. Wati azukuruka zvamurimi mugozodya nyama iri mupoto. Zvazvinoreva ndezvekuti musadye. Zvavareva ndezvekuti zvamurimi mugozodya. So zvinodependa kuti wanzwa zvarehwa here kana kuti uri kunzwa zvazvinoreva. Kureva kuti zvavasiri kutaura ndo nyaya yavari kutaura. Saka ukanzwa zvataurwa unotomuka pakati peusiku kuti zvatirisu. Ezekiel haana kuprofita kumabhonzo ndokubva atanga kukwatisha kuti musangoramba makagara. Famba famba nyama isvike. Sarambe muri scattered kwese kwamuro. Mumwe nemumwe ngaatsvage bhonzo rake. Nyama iri kuya manje manje. Mabhonzo akava nereasoning yekuti rarohwa iri tikaramba tichingoita unhu wemazuva ese hazvichinje. Paakuda kuita action. Paakuda order. Bone to its bone. Kureva kuti mabhonzo aya ari kutsvagana. So imwe noise irimo ndeyekuti mabhonzo ari kushedzera. John uri kupi? John uri kupi? Mabhonzo aJohn anofanira kuungana. So rimwe dambudziko riripo nawo. Order iri kushayikwa. Order ine chekuita nehumility. Nokuti bhonzo repagumbo apa ndo rinonzwa nekufamba. So rinogona kuti kana taane mukana wokunzi timboungana so iwe rokomboenda kundanga ndanzwa nekufamba. Respect nekuva nehumility imwe key inodenda manifestation izvino. 2 Kings chapter 5, murume anonzi Naaman, healing yake yakangouya nekuda kwekuti mumba make mune mumwe munhu asina nebasa rese aingosuka ndiro but akamudza zvinochinja life. Unoziva kuti Naaman was a commander. Munhu anonzi commander munhu ane nature yekuita give commands. Anotaura vanhu vachiita. Nature yake haisi kudzwa zvekuita. But musi waakareleasa nyembe dzekuarmy dzacommander akava commanded by servant girl. Life changed. Kune vanhu vasina mazita vasina basa. But vane basa nechekuita nedestiny yako. John 6 yechingwa neyoenda taurai. Unoziva here kuti ipapa padai tirisu tainyora Bible tainyora imwe title yaigona kukubohwa
kuti pamusangano vanhu mabishop vakadya chingwa chemwana. Ivhesi yekudyirwa kwemwana zvinhu zvake kai. Ana Apostle Peter lunchbox yemwana. Mupfana asina basa but ane basa pane chida kuitwa naKristu. Bonzo panzvimbo. Imwe nzvimbo yausiri haisi nzvimbo iri spiritual. Inzvimbo iri munatural iri missing yekungova a humble person. Munhu anonzwawo vamwe. Bonzo rakatanga kufamba uri chitsvaga rimwe raro. But imomo mumupata muna kunyararwa mune noise irimo. Kusosa mucommunity maunogara wakusheya nawo zvinotaurwa kuchechi kwaunopinda. Usatarisire kuti vachakupa advice iri positive. Nokuti havana mate Mwari waunonamata vazive Mwari semaziro aunomita. Vanotaura newo zvokuti wega unyosonoti vari right, mufundisi wako ndiye asiri right. Bhozi rekwamwari iri upenzi ka. Kune vasingazive Mwari remuchinjikwa iri ndo upenzi manje. Enda unovaudza mari iri kudiwa kuno. Unoona kuti vanhu vari kunze kwavanenge vari beta. Vanotokudza tai usadaro kumusha usati wavaka. Kune vanhu vari right. Vasina Mwari wacho. Why? Iwo ruda kupinda muorder iri kudena financial breakthrough. But kunze uko kune noise dziriko dzinokudza kuti aiwa hatidaro bamunini. Munokuvadzwa. There was noise in the valley. Maybe noise yacho haisi kusociety community maunogara. The noise is in your head. Kune vanhu vanoziva stereki zvokuti havachatombonzwa Mwari. Mwari vachida kubatsira Adamu kuti vamupe mubatsiri. Mwari Bhaibheri rangu rinoti Mwari vakamuvatisa hope huru. Adamu haana kutenderwa kuona zviri kuitika. Mwari vakaziva kuti suspect ingatadzise kuti zvinhu zvifambe ndio ine problem iyoyi. Bozi kangoziva kuti pane zvanoda kutora mairi apararwa hapo. Anenge achingotaimira kuti mudhara ari kutendera mugadheni ndava. Adamu chiri missing maari chinotorwa kubva maari. But Mwari vanotoziva kuti tsana kana vakasvinura hazvibude. Saka Mwari vakakonzera Adamu kurara hope huru. Adamu haana kurara nokuti anga ane hope. Mwari vakatoziva kuti tsana ava ndikavararisa vanobudirira. Ndikavasiya vakangwara vanofa nenhamo. Pane noise inokirietwa nemafungiro emunhu. Richishumirwa so unenge uchirishumira uchiricorrecta uchirigadzirisa. Kuti aiwa mufundisi Mwari anongoropafadza zvakadaro because une nyasha dzake. Mabhonzo haana kuwana nyama nokuti ari dry. It's unfortunate azvidaro. Mabhonzo Ezekiel haana kunzi rega nyama iuye maomero acho akaoma. Pese pane zvakaoma kudaro pakapureswa a demand yeorder. Bone must move to its bone. Mabhonzo aenda panzvimbo zvanzi ndakaona nyama flesh ichikavha mabhonzo. Kurati manifestation yanga yakamiswa neorder. Pane paunofunga kuti Satani akamisa zvinhu zvako ukandamatirwa so haudoni but life yakadona unenge uchinetseka. Asi kuti pastor havana power. Because haudoni but life yako yakadona. Regando dai nhamo yaenda nekudona. Taidona yopera zve. Ngobatwa mbichana zopuro zandara iti. Nhamo uchitodona inenge yakamira kuti mukatende. Kwa hode haushanda una zvaunoita uringodona chete. Inokumirira usiku wasimuka. Ukaignore bone to bone, which is a principle. Prophecy is the power of God. Manifestation is the understanding of men knowing what to do. Shoko raparidzwa rakanaka rinochinja upenyu hwako. Uchaitei naro ndo key ye blessing. Kwete kuti hari karohwa rine power unongosvika change yapo. Zvidaro.
rinoti kudiri mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Wouya wopfugama wochema uri apa, handifunga kuti apa angavhurika denga roti baba ichokwadi baba, ava vadzimai avo vanobva kuno. Vanoda kufunga mbichana. Bible arambidze kufunga ka. Rinoti musafunganya. Ariti do not think. Rinoti do not worry. Think na worry zvakasiyana. Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari, wavhara wochipedza kuti asanowanikwa kumaraini kwawo. Kudenga hakuna. I know kuti sei denga risape because Adam paakapiwa ndo chinhu wani chaakachema nacho. Mwari ndobva aziva kuti vanhu saka ndini kutokanganisira vanhu kai. Ndikangotsvagira munhu mukadzi ndini ndatopa mahwani ndendangonzwa makandipa. Saka wakatsvaga wega manje inenge yako. Vanhu vakutsvaga vega. Unoziva Satani zvandikutaura zvaanoziziva. Paakamboti kuna Mwari, Jobhu makamupa zvakawanda mukamuropafadza, saka achikunamatai zvikanzi chibata zvese zvandakamupa. Vana vakafa, mombe zvikafa, amai Jobhu havana kufa. Satani angaita research kuti zvinhu zvakapiwa naMwari pati pamukadzi handiyo. Wakaipa chaanoziva ndechekuti ukatanga kuita zvinotaura shoko raMwari, zvakapromisa Mwari, zvinobata muupenyu hwako. Izvo zvaanoziziva. Saka haatadzise Mwari kukuitira. Anokirieta iwewo kuti uve munhu asingaitirike zvinhu zvacho. Asi watomudzi vanhu vachiti ninga habatsirike. Kwete kuti haana nhamo. Aiwa munhamo imomo haabatsirike. Kune vanhu vari rafu iye achitambudzika. Zvekuti ugonoshaya kuti manje nenhamo yese ine rafu iyi zvinofamba sei. Because hanzi mabhonzo, they were very dry and scattered. Inhamo mbiri. Wakaomerwa kudaro, oda hapana. Zvakaoma kudaro, kurongeka hapana. Zvekuti ada kukubatsira anenge akuti kana tikamubatsira iye kurongekawo kwacho manje hapana. Wakaipa anozviziva kuti rinoparidzwa nderechokwadi, Mwari harevi nhema, but anokufrustrata kuti gore parinopera pasina chaitika, unopedzisa wega kuti hazvishande. Jacob mwana wake Joseph anga asina kufa, but akatobatwa maoko enhamo yemwana. Vakomana vakanyika bhachi muropa rembudzi vakati mudhara, bhachi iro ndokubva atanga kutochema kuti mwana wangu afa. Chaasiri kuziva ndechekuti ropa nderani, bhachi nderaJose, ropa nderani, haana understanding. Life ndeyako, nyaya yeropa raKristu paupenyu hwako ndoyo usina understanding. Sapari pakuti unenge uchichema zvekuti denga rinoti takadzifira nyaya dzaari kungochema mukomana. Inyaya yekuti you don't know how to interpret the death of Christ at the cross. Baba pavaitobatwa maoko vachiti mwana wangu afa, vaibatwa maoko nhamo yembudzi. Akabatwa maoko nhamo yembudzi. Vakomana vachitoziva kuti mudhara kanongochema, kuchema mbudzi zveshuwa murume mukuru. Kana usingazive pano paunochemedzwa nezvisizvo. Zvimwe zviri kuchemedza vanhu mukati umu kutadza kuinterpreta mamiriro akaita zvinhu. Nhau yeropa raKristu haipe value, haiunderstand. Chaka anongona upenyu hwake hwakangoma, bhachi nderaJose nderemunhu, but paropa apa dai kereke kanzwisisa kuti we have come by the power of testimony and the blood of the lamb. Nyaya yeropa raKristu akaisa value. Pamwe pacho unopukuta misodzi wozwa kuti pakaendwa pachikomo. This story must change. Saka mabhonzo pari kuenda muorder kanoise karimo. Pese paunopinda muorder zvinhu zvelife yako, wakaipa anoziva kuti akangodai so apa waropafadzwa, ngatimubate area iyoyo. Akaziva kuti kuda zvekupa kwacho waakuzvida, unoshaya chekupa. Unoziva kuti moyo wangu so unoda kuitira Mwari. Saka wakaipa anongono haachabata moyo, anobata maoko. Maoko anoshaya zvokuita muupenyu. Unosara wakazara chido. Ende chido hachiite zvinhu. Dai Mwari watibatsira. Zakeyo uri kutadza kuona Kristu.
haarizaine nokuti mupfupi, varefu vari kumuresista. Ane order yaanocreata, a revelational order. Unobva pakati pevanhu, haataure naJesu wacho, unobva pakati pevanhu otonogarira ari mumuti womuonde. To my surprise, Zakeyo wakaenda mumuti uri mudirection richauya naJesu vasina kutaurirana. That's a prophetic understanding. Nokuti hana kuti Ishe vanhu vari kundidzivisa banda akuenda pasera. Akaziva sei kuti kumuti uri kuseri uku ndoko achauya nako. This man waakuchallenge mu spirit kwete mu physical. Anga areba mu spirit ndokubva avhura ma scriptures. Ndokuona kuti iye Mwari pachake paakaburuka mu Garden Eden achida kuona Adamu atadza. Wakaona Adamu wakapfeka mashizha emuonde. Saka kana Jesu ari Mwari akainga vatadzi, pese pane muonde anopfura achitsvaga munhu. Alright, pamwana kuzvinzwa. That's why Bible richiti Jesu paakasvika ipapo akatarisa mudenga kuda kuti ndiye ari kutsvaga. Jesu ndokubva ati buruka tiende. Ndakati papa shona yakapotseka. Hakuna muenzi anokoka muridzi wemba kumba kwemuridzi wacho. Jesu aifanirwa kukokwa naZakeyo kumba kwaZakeyo. Bible rangu rinoti Jesu ndiye akati kuna Zakeyo buruka tiende kumba kwako. Achisi chivanhu ichi waumwari. Hakuna chivanhu chakadai. Saka paindinetsa ndepekuti Bible rati Zakeyo aingoda kuona Jesu sezviri kuita vamwe. But inda Jesu akutoda zvekumba chaizvo. Inyaya yekuti Jesu une zvaakainterpretawo mulife yemurume uyu. Adamu apfeka mashizha anga atadzira Mwari. So Zakeyo paenda muti womuonde, picture yeutadzi paari iripo. Ende maonde ane picture yezvakaita Zakeyo. Maonde akatsvuka panze, mukatumba ane masvosve. Zakeyo kana ari panze anoda kuona Jesu, but mukati kumba uko ane mari dzevanhu. So type yemuti waakakwira ndo character yake. So pazhinji kacho Mwari havatange vanzwa iwewe, vanonzwa character yako kuti iri kuti kudii. Nyaya yake yakanogumira kumba nokuti kumba kune nyaya dziriko dzoda kugadziriswa. But wakacreata a prophetic order yekuti unobva pacompetition uenda parevelation osangana nemanifestation. Church ndinzwei. Kana ukati ndombochinja church ndoenda kupamwe kuzvinoita. The truth of the matter is right application of the word ndo inodo ina manifestation of God's promise. Syllabus is the same. Kana ukachinja chikoro, but syllabus is the same. Metsa dzichinje whether mtown kana kuti kumusha. Avambo kunyara kuti kumusha komana angaite zvelogarithm muno muzarabani munoita. Makatotaura tsapo yemangai munoweka metsi dzekuti unosuzwa kuti idzi ndedzekutauni idzi. Why vari kushanda nesyllabus. Church ndinzwei. Usati wafunga mweya wokusiya nekurizaina waneta pasina chiri kuita. Mubvunzo ndokuti unoitei parinoshumirwa. Mabhonzo ari kumuvha here kana anongoshedzera kuti I receive. Ipapo munhu washe powerful. I receive. Gore rinopera. Kunamata kusina maresults kunoshota. Kunoboa. Why bozi wekunyika ndo anotanga kukukwenya kuti sano zvinenge hazvisenzi. Moyo wako uchiblema madhimoni nekudii. Inzwa, wakaipa hana simba kana wagona kuita zvinotaura Mwari. Bozi Mwari ndiye anoshunirira shoko rake. Haridzokere kwaari risina kuzadzikisa chaaritumira. God will back you kana waita proper action. Even kana kubusha kwenyu kwanza kune madhimoni asingade kuti ubudirire. Ukaita zvinotaura Mwari, Mwari ndiye anomira kusvika zvamanifesta muupenyu hwako. Nokuti iye anonyarira zita rake. Uye anochengetedza integrity yake. Vese vaunoona vachibudirira vayo safunza kuti vanotanga vauraya varoyi vese kumusha kwavo. Kana suffer not a witch to live, suffer not a witch to live. Varoyi vese vakapera kufa haisi guarantee yesuccess. Alright, I'll give you an example. Nyika yakaita independence, kutara zvekuZimbabwe 1980. But nyangu yakaita independence hakuna here majeri. Majeri anoreva kuti kuna vanofanirwa kusungwa takasununguka. Ndo zvinoreva jeri. Kuti nyangu nyika yakasununguka but vamwe tsanosungai. Why? Nokuti hava understand kuti freedom yangu inogumira papi. Vakararama vasina the right principle as a good citizen. Unosungwa munyika yakasununguka.
muchechi muna Mwari anokomborera ukomborereke. Zvekuti wegona kuti pamuchechi yacho ukanopinda imwe is the same thing. Unotadza kukomborerwa munzvimbo iri kukomborerwa vamwe. Ndokana ndakataura nyaya yekufoira kwangu. Indakafoira muklasi makapasa vamwe. Especially anga paside pangu apa akapasa ndikafoira. Handigone kunyepera vabereki kuti maticha anga siri serious. Bozi manotsi ataipiwa akashandira vamwe wangu. So zviri pachena kuti anga siri serious ndini. Ataitopiwa isusu aitoitisa ma-A inda yaconvert anchiaitisa ma-D. John 5, murume ari paBethsaida unotoziva kuti pandiri panapa panopora vanhu. For 38 years pane record healing yevanhu. But ini zvangu asikuita. Iye achitoziva. Uyu anga asina lack of knowledge. Anga ane lack of application ye-knowledge. Why? That's why Jesu akamuti unoda here. Munhu hanzi unoda here kana ari kuchipatara. Munhu ese ari kuchipatara anoda kupora. But Jesu akamuti tsano munoda here kuuya henyu but hamudi futi. Osakunda vanhu vanotoya kuchechi kuna Mwari anokomborera but haadi. But andokuzoti aiwa zviite kwakati andotoya munhu kuti unoda here. Sei ari kunzi unoda here? Nzvimbo ende yekuti mutumwa akaburuka akabvongodza mvura atanga kupinda. Manje wewe unotanga sei wakarara? Akaonekwa akarara. Kuda kuti uyu haana kuroyiwa kurara. Anotozomutswa newamunzi mutumwa anga auya ka. Tsano wepasera pavaenda. That's why healing yake Jesu akamuti carry your mat. Otherwise ukasiya mat yako unokonzera vamwe kurarawo futi. Pane competition apararwe. Ukaona warara area ine competition asisiri Satani ihope. Kurara. Hama dzangu munozara Bible rinotaura kuti vatendi vanofanira kungwara. Kune scripture yakadaro inenge kastubborn bishana Bible racho nekarafu bishana ka. Rinondoti hanzi ngwarai senjiva. Angwarai senyoka mupfave senjiva. Bible rinotaura kungwara kwete kunamata. Why? Nokuti zvinenge zvakaonekwa kuti verima vakangwara kudarika vechiedza. Ishoko kairi. Munoziva kuti zvinorevei pakataurwa statement iyoyo. Zvinoreva kuti pakaonekwa vanhu 2 vachifamba. Akapusa ndiye akasuspect onzi muKristu. Asa ufungwa along those lines. Kana zvichinzi verima vakangwara kudarika vechiedza. Zvinoreva kuti pakamiswa vanhu 2 apa. Ukaona akangwarira so hana mati. But ukaona akararara so kuti maKristu. Ndo zvazvoreva. Saka Bhaibheri rakataiwa ngwarai. Kwete kuti namatai ngwarai. Wapedza kunamata so ungwara. Zvobvumirwa. Mwari vane nyasha vane zvavanoita. Vanozva unokuvadzwa. Kungwara kuisa bhonzo panzvimbo. Bone began to move. I'm sure my time is done. Bonzo richienda pane rimwe raro. Whenever there is unity, God commands a blessing. Pese pane kuwirirana nekuyanana, Mwari unokonzera ropafadzo. Satani paakada kuataka family yenyu, amuwirirane, amudanane, munogarisana. Iyo nyaya yekusadanana iri common. Yekugarisana futi iri common. Sign yekuti vana vadanane vanogarisana. Mumwe akuenda kubasa akada kupa mumwe hagi anobvunzwa nzinda. Kwakanaka. Awesi ukazonzi date ndakukisa msati vaenda kubasa. Unoti asani zvaakaita kana zvada kutadza kutsanangura pana. Unoitwa suspect iwe une rudo. Kuumbawo. Order yakabvutwa newakaipa. There must be an order. Panoda or respect, give it to whom it's due. So my principles who are on the ground akashayikwa. Zvakanaka zvigoni kuriliswa panzvimbo iyoyo. Zvinoramba zvichitenderera.
Murunway mukaita chinhu chirimo kuairport, no matter ndege iruda kumhara sei, vanotanga vaclear chiri murunway, panoitika disaster. So maropafadzo arada kumhara muairport yelife yako, murunway mune tumakuhwa turimo. Sure, ropafadzo yese inoda kuitwa naMwari yotadzwa nepamuromo chete, kuti hakuna nyaya inodarika. Vamwe vakauya kuzonamata Mwari, vamwe vakauya kuzoona vanhu vacho vari kunamata Mwari kuti vari kupfeka sei. Munamato wangu kuti Mwari ndibatsirei ndiitewo order. Ziva zvawakainga mukereke iva neorder. Zvinokuvadza iwewe, gore rinopera hakuna chinobohwa chekushayiwa manifestation uri muright place. Munhu panzvimbo, sister ngauye panzvimbo yekuva sister. Unoziva kuti vasikana kana vachitofamba mustreet umu, mhando yemukomana nauya kwauri ipicture yeorder yezvauri. Bozi vanoudzana pane pamba kuti uri well disciplined, uri munhu akarongeka uchidarika so vakomana even vefodya unonzwa chitoti sistren kutokwata iko kona kutoti sistren havachanditsana newe tokutaurira. Unoziva kuti masista, unoziva kuti ndiri kupisa. Because ukachipa unoona vauya havati masista, unoti mira ipapo uri umwe wedu iwewe. Create order. Order inoisa kavalue. Kavalue kane zvinhu zvakanoattracta. Zvanzi mabhonzo apa nzvimbo ndakaona nyama yauya. Mwari vakati chiprofita kumhepo. 4 winds. Mhepo yaitovapo, but iri mhepo isiriyo. Haisi mhepo yelife. Imhepo yaitokoza dryness. Pakaprofitwa mhepo yekurarama, mhepo yeupenyu. Kurati yakasubstituta mhepo yaivapo. Ikauya mabhonzo akava vanhu, kwete vanhu chete. Hanzi what a great army. Izwi rekuti army, masoja anoshanda neorder. What a great army. Masoja aripo to defend, aripo to fight. Pese pawakomborerwa, tsvaga Mwari zvakanyanya, nokuti zvaakukuingawo zvinenge zvakura. Kuva president highest office ngaachivwe nemunhu wese yakanakisa kwazvo. But ine a threat, saka uchiona kunofamba masoja achichengeta president. Ukaitwa sabhuku haudi musoja. Hazvina kana nebasa rese. Unotopedzera kutozvintudzeze kuti nditori sabhuku kaini. Vanhu kana basa nazvo. You are not a threat. Kune higher office inenge yakuudza kuti wakuvengwa newakati one day ende vane futi. Pana mumwe kuti waonesa nemunhu ane futi, even kana aenda angatoiviga kuti anetsa newe nemaoko chaiwo. Anonzwa kutambisa mabara kana ashandisa pamunhu iwe. The more God blesses you, the more you must seek him. Satani anotadza arida kukuuraya ifamba netsoka. Ukatenga mota ane mukana yakakura yemaheadhoni. Unorohwa uri correct, wakapaka, wakatomira so kuna ane yachikurova, waamumota, waakuroveka. Ari kukunetsa usatova nevana, ukava nevana, anokutambudzira vana. The more God blesses you, the more you must love God. Because zvinenge zvakuda kukurwisa, zvinenge zvakura. That's why nyama payakauya vanhu vakomborerwa vava vanhu, Mwari akati there must also be soldiers. Chimaindi chekufighter, chimaindi chedefense. Ari kukumaka ukarorwa, wawedzera godo kwaari. Dai Mwari atibatsira. Kunamata usina mari zawo kunorwadza. Chiprofita chikasamanifesta
unonzwa sekunge Mwari wacho ari kunyepa asi kutaura. Makore achifamba zvaunochemera zvisiri kubatika zvinobhohwa. Saka nyaya iri pakuti nyama iri kuuya, zvanzi bhonzo ngariende panzvimbo. Order yekureceiva kupa. Order yekuwana kutsvaka unowana. Gogodza unozarurirwa. Ndakati statement yekunzi gogodza unozarurirwa iri a bit trick pakudai. Kana uchitonzi gogodza zviri kutonzi usapinde baiginya. Because padoor apo unoona kuti rova nesando hapadi breakthrough. Kune zvinhu mulife zvinotoda discipline yekuti unotonoka. Even une sando muhomo unotombonoka. Ende kana wanoka unozarurirwa kwete kuti unozarura. Zvoroti mune vamwe vanhu vakaachiva vakapiwa nyasha naMwari vari mune zvimwe zvinhu waunofanirwa kurespecta by knocking for them to open for you. Kwete I believe breakthrough pampanchi panonokwa. I'm sure I'm done. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Zvakaoma hama dzangu zvichirwadza zvichinetsa. Bhonzo panzvimbo. Amai ngavaite saamai. Baba ngavaite sababa. Youth ngaibehave seyouth. Mutende ngaaite zvaanofanirwa kuita semutende unonamata Mwari. Iye kuti every time unoudzwa zvokuita zvaunofanirwa kunge uchiita, inosvika pakubhohwa vanokuudza. Bhoza unonzwa haunzwe. Pane zvinofanirwa ini baba vangu vaindirova kuti geza ndiri mufana mudiki, handidi mwana unopinda mugumbeze neshena. Vakafa izvezvi. Handicharohwa, but handipinde mugumbeze neshena. Ndega ndaakuziva kuti tsvina haiti. Unofanirwa kusvika pakuziva so. Hauda nokurova, hauda nokupusha, unosvika pakuziva. Haudi kumanikidzwa, unofanirwa kusvika pakuziva kuti kushandira Mwari kwakanaka. Hapana ngepewa chitwa service 1 kana nyaya 1. Bhonzo rikaenda panzvimbo. Hapana zvitoro zvakawanda. I saw flesh coming. Pane zvinoita automatic when you know what to do. Pane zvinofanirwa kungoitika zvokuti mufundisi asina kukubata musoro. Mukadzi akabata hemu yaJesu, the garment. Haana kuti I need your touch. Ndakati that song ndoida hangu but inogona kuriveswa futi. Mukadzi uyu akatoimba I'm coming to touch. Hey, I need your touch once again kwa akasauya. Enda unobata. Ukaziva pekubata pane zvinoitika. Mukadzi akabata akapora. Jesu akati ndiani andibata. That's a picture yekuti even without knowing me, but when you know what to do, you are already knowing me. Unowana nyasha ziri kuda vari kuda kubatwa kana iwe waziva pekubata. Baba tinamatire pane zviri kuitika. Baba tinamatire. It's good kunama kubatwa musoro. Chakanakisa kubatwa mukati memusoro. Ukabatwa mukati zvinoita mushi. Father, we thank you for your word. We thank you for such a wonderful time. Thank you, Holy Spirit, for speaking to us. Every dry bone, every bones that are scattered, families that are scattered. Ndinotaura baba unity among families. Kapo iyi Mwari ngaidzokere murudo, idzokere panzvimbo. Ropafadze yenyu baba igone kumara pamusoro pemba yawo. Baba ndiri kunamata ma relationship yana venyu are scattered. Ma business are scattered. Zviri very dry muupenyu hwavo. Ndiri kudena flesh nyama. Ndiri kudena blessing, favor. Ngaikave every dry bone. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you, church. Muropafadzwe Mwari vakuitire nyasha. We meet again. God bless you. Tawanirwe nyasha, tawanirwe ona Jesu. Tawanirwe nyasha, tawanirwe ona Jesu. Tawanirwe nyasha, tawanirwe nyasha, tawanirwe